muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiniwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. I am about to get married. How can I tell my husband to be kuti chekutanga handisisiri musikana sezvo ari kufungidzira kuti ndiri, uye zvekare chenumber 2 ndomuudza sei kuti kubva apo pandakatanga kuitawo zvedating ndichiri ne17 years kusvika pari nhasi pane varume 7 mukoma vakashayika. Mukomana wangu uyo wandakatanga kudanana naye wekutanga, iye ainge ari muform 6 panguva iyoyo, ndokubva tachizorara tose. Akangotanga kungorwara achiti mudumbu make mairira mukoma. Taiti kana takarara, because ndaiwanzokuenda ndichinorara kumba kwavo, ndainzwa mudumbu make muchirira kuti kururu, zvimwe zvainge zvichitofundutsa. Saka iye aitofungidzira kuti maybe ainge aine nyongo, uye zvekare nevabereki vake vaitomuendesawo kumadoctors vachiti zvimwe kuda maybe ainge aine nyongo. Ndainge ndisingatozivi kutoti ndini ndainge ndichimurwarisa, saka kuramba ndichirara naye uko kwandainge ndichiita, ndainge ndichitowedzera condition. Saka akatanga kungozvimba dumbu, aita sekunge munhu ari kupomberwa. So kana uchipomba vhiri rebhasikoro zvekuti unochitoona kutoti vhiri rebhasikoro rinenge richitozara nemweya, ndozvaita dumbu rake. Aiti kana achipomberwa mweya kudaro airidza mhere achichema achiti ari kunzwa rimwe zipain risingaiti. Saka aizoti paya kana dumbu rake razvimba zvekuti tsinga dzose dzepadumbu waitokwanisa kutodziverenga kuti 1 2 3 dzakazara nedumbu rose richiita sekunge richaputika. Mukoma ndopa aizongotanga kungodurura, because panguva yacho iyoyo anenge ava kusakwanisa kana kuita anything. Aibva achizongotanga kungodurura and aita mamwe manyoka anenge ari black achiita sekunge munhu anenge adya tsubvu. Saka vabereki vake vakamboedzawo kuti vange vachienda naye ange achinonamatirwa, but maybe dai vainge vakaenda kune vanhu vanoita zvechivanhu vangadai vakaudzwa kuti dambudziko rainge richibva pai ende ndini ndainge ndichikonzeresa. Muone zvenyu, vaitoti kana vava kuda kuenda kunonamatirwa, amai vacho vaitondifonera kubva vatoti muroora handei tinonamatirwa. Vainge vasingatozivi kutoti muroora wavainge vachida ndiye ainge achitokonzeresa kuti mwana wavo ange achirwara and possibly going to die very soon. Saka iyewo nekuda kwekuti mweya uya mweya werufu unenge uchitoda kutoti unge uchifa, saka munhu wacho anenge achikurwadzisa iye achikurwarisa ndiye wacho waunenge uchinzwa kuda. Aingoti kana akaita sekunge anenge apora obva atonditi baby huya, ndobva ndatoendawo kumba kwavo. Iniwo I had that desire kuti ndoda kungogara ndiine munhu wangu, apa ndichitowedzera kumupa poison. Torara tose. After some few days after abva mukunamatirwa apora, obva atanga futi kurwara zvisingaiti, kudzamara mwana wevanhu achizonofa mushure mekunge ashayika. I was in pain mukoma. Paiva paine this other guy uyo ainge agara achindiudza kuti iye anondida. Ndikabva ndati with this guy what can I do? This guy ari kundipa pressure, ari kuti anondida. Apa I'm so heartbroken and I am grieving for my boyfriend. Ini munhu uyu ndava kutomuda kuti ange achizondipawo mari achindichengeta as what my late boyfriend used to do. So ndakabva ndachizotanga kudanana nethat guy. Tava kutodanana paya life iri kutofamba. I had almost forgotten about my late boyfriend. Zviya zvekunzi vanhu munenge muchidanana kungofa unobva watokanga nwekwa same time. Saka ndichifambidzana neve new guy manje ndakaona kuti it was the same story hama dzangu, that very same story that had happened previously, it was now happening again. This guy akangoti nerimwe zuva tainge takarara, so the guy ainge ari pamusoro pangu. Mukoma munhu akandipazhira. Ndakavhunduka, kana iyewo
akatovhunduka mukoma. Ndakati what's going on, zvakamboitika kwauri here? Iye ainge ava kutonyara kuti ndo zvaainge aita. Akabva ati this was like the first time. Panguva yacho iyoyo handina kumbozvifungawo kuti maybe ndini ndainge ndiri problem, and ndainge ndisati ndakwanisa kubatanidza nyaya kuti my late boyfriend aigara achingozviitira zvekare after atanga kurwara. So ipapo ndaifungidzirawo kuti maybe ndezvekwavo, it has nothing to do with me, sezvo amai vacho vaigara vachindiudza kuti hama dzababa vacho vainge vari varoi and vainge vasingavafariri, ndokusaka mwana wavo ainge achirwara. Dude akati andiitira tsvina kudaro. It was a mess. I was so mad at him. I went into the shower and I swear I was like hating on him, but aiva aine mari, ndokusaka ndakaramba ndinaye, ndokubva taramba tichingofambidzana kudaro. Hatina kurega kurara tose, but aingoti kana tichirara tose mudumbu make mutanga kurira. So ndakatomboti but this is the same problem that my late boyfriend used to have. Kuchii chiri kumboitika? Sei ndiri kungosangana nevarume vane dambudziko rimwe chete iro rekuti kana tangopedza kurara tose munhu ototanga kutongoti mudumbu mangu muri kurwadza, otomhanya otoenda kutoilet ototanga kutodurura zvekuti arimo mutoilet imomo unochinzwa kuti hey, ihondo yega yega, noise inenge ichibvako ikoko. Saka by the time that this guy paakatanga kuzvimba dumbu, I then said kuti there is something that is wrong. This guy ari kuzvimba futi dumbu, maybe ndine problem. Saka ndaitofungidzira kuti ndine sick. Ndikabva ndati maybe pane munhu akandipa sick. Ndaifungidzira kuti the previous guy that I had dated ndiye ainge akandipa sick. So this was like an once off thing that had happened. There was this other guy ainge achidriver mabhazi, saka akangondichumawo tikarara tose. Ndiye ega pavarume vose avo vandakarara navo asina kufa. Handiziviwo kuti anoshandisa mishonga here kana kuti what is he all about, but akangondichuma kawani tikarara tose. Haana futi kuzombokwanisa kundibwina zvekare because ainge akaomera, ainge achida kunditorera advantage yekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. Ndikati inini handiitwi iyoyo. So the guy is the only one who is surviving. Saka ipapo ndakangozvishingisa ndikati maybe inhau yekuti ndakapiwa sick. Ndakabva ndachizongoramba ndichidanana naye. Dude akaramba achingorwara kusvika achizofa. Uyo akaita zvekutoputika dumbu ari kuchipatara. Dumbu rake rakaputika apo paainge ari kuchipatara, akabva achizofa. Ndikaenda padude number 3. Zvakaramba zvichingoitika kudzamara varume vose avo vandainge ndichidanana navo vachizonosvika pakufa, vose vandakarara navo. So right now my husband to be haatozvizivi kuti inini I am a moving graveyard. Ndomuudzawo sei, ndotanga ndaenda kun'anga here. I honestly love this guy. As for this guy, of course mari anayo. I mean like a guy is supposed to have something, otherwise unongozofa uchitambudzika. Ini ndakazvidza kuti handidi kufa ndichitambudzika. So I made my choice well. The guy ane mari and he can take care of me. Anokwanisa kundichengetera dzinza rangu rose. But nyaya iripo ndeyekuti ininiwo wacho mukoma ndine zviri pandiri. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi inini I am a moving grave. Pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndomuudza here murume uyo wandiri kufambidzana naye kuti ndonyaya iripo, kana ukarara neni uchatanga kuzvimba dumbu sezvakaita hanzi vamwe 7 avo
vandakarara navo in the past, but still havatodi kutoti murume wavo ange achitozviziva kuti in the past vakamboita multiple relationships. Saka hanzi handisi kuda kuti ndinge ndichimukuvadzisa murume uyu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoita zvekuruka musoro, saka pane umwe mukadzi uyo wandinopota ndichiruka musoro wake, ndinotoenda kumba kwake then ndobva ndatomuruka musoro. But now iripo mukoma, ininiwo ndinoenda kuchechi yenguo tsvuku. Ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizonokora ivhu repamba pake. Mukadzi uyu ane mari uye zvekare hanzi ane mablessings awo ari paari. Saka kana kuri kunzi ndinenge ndichida mablessings iwawo, ndakanzi ndinotofanira kutoti ndinge ndichinokora ivhu repamba pake. So handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Zvinoita here izvi zvandiri kunzi ndinge ndichiita nevanhu vekuchechi? Ko kana ndikazokuvara naimi ini ndiri kutya, but hanzi ipapo pamba ipapo kana ndikakwanisa kunokora ivhu repamba pake mukadzi uyu, hanzi ndipo patori nezambuko rangu. Varikowo vakambozviita here kana kuti ndava kutoda kutopinda mune zvinhu zveurombwa? When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo veduwe. Naimiko mukati muchida kunokora ivhu repamba pevanhu, mobva manamirira makabata ivhu, munozoita sei? Munozoti kudii? Kana mukadzi iyeyeko kana aine zvinenge zvichimuchengetedza, then mobva mati muchinokora ivhu repamba pake, something happens to you. How are you going to explain? Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, zvingoriwo zvinhu zvakanaka zvinoshuvirwa nemunhu wose kuti unge uchizivisa nyika yose kuti iwewe waropafadzwa naMwari kana kuti une achievement yaunenge waitawo muupenyu hwako. But munomboziva kuti zviri dangerous here kungoposta mapictures ako uchingoratidza kuti patori nemovement iri kuitika mulife mako. Vatoriko vamwe vanhu vane godo rekungoti kunyange usina zvaunenge wakambomutadzira munhu iye anenge achikunzwira godo, but anongonzwa godo just kungokunzwira godo nekuda kwekuti unenge wabudirirawo mukurarama kwako. Saka inini I am one of those people mukoma, ndinonzwira shanje anyone, kunyange munhu wandinenge ndisingadanani naye. Ndorangarira kuti ndakatombopodza ndapondesa umwe mukadzi nemurume wake. Ndainge ndichingonzwira murume wake shanje dzekungoti but baba ava vari very romantic, ndototanga kungovanzwira shanje, ende ndainge ndava kutorwa shanje nemudzimai wavo ndichingonzwa kutongobhoyekana zvave zvekuti this woman she does not deserve her husband. Ndozvandainge ndava kungoita panguva yacho iyoyo. Saka ndainge ndava kuita makuhwa ugoti ndinowirirana nevarume vakawanda. Hamena kuti why, ndiri munhu wekuti kana ndikangotanga kungotaura nemunhurume tinongoklika, not kuti vanhu munozotanga kudanana kana kuita sei, just kungowirirana naturally. Saka murume uyu paakaona kuti ndiri munhu anofarira zvekuwirirana nevanhurume, aitouya kumba kwangu achinoti shamwari ndiudzewo ndiri kunetsana nemukadzi wangu. Paakangondiudza kuti ainge achinetsana nemukadzi, ino ndakangoti ukangoona mukadzi ava stubborn ziva kuti ava nechikomba. Handina kunge ndakaziva kuti murume uyu ainge atogarawo aine maissues ake awo aainge ainawo nemukadzi wake. Asvika kumba mukoma ndokubva atanga kurova mukadzi kuita sekunge achafa. Akazotobatwa nevamwe avo vainge vachigarawo pamba ipapo, abatira mukadzi banga achida kumubaya. In fact akatomubaya pachest apa mukoma, but banga harina kupinda. Ipapo pakafamba Mwari, banga mukoma rakatyoka, mukadzi akanogara kuchipatara kwenguva yakareba. Ndakatombozvitsiura ndikabva ndati uri kuzvionaka izvezvi wangadai watourayisa munhu, ungadai watova nemweya wengozi. But katsika ikako
handina kukaregedza, ndozvandiri. Ivowo varume vacho vevanhu handizivi kuti kwandiri vanenge vachimboda chii chaizvo chaizvo mukoma, because kunyangwe ndisina kana dhiri neumwe murume wemunhu anongouya kwandiri ubva atotanga kutongondibvunzawo mazano achiti kumba kwangu situation yakamira yakadai, handizivawo kuti unozviona sei. Apa inini ndiri munhu wekuti ndine godo uye zvakare ndine shanje, ndobva ndatoti ndatomubata murume uyu, ndatomubatirawo panapa, ndobva ndatanga kushora ndichishora mukadzi wake, zvekuti kana vakaita zvekutamba vanogumisidzira vatorambana. Ndine mamarriages akawanda awo andakakanganisa zvekuti vanhu ivavo vanenge vakarambana nekuda kwangu vanenge vasingatodi kutoonana zvamuchose, dzimwe nguva nenyaya dzekutonyepa chaidzo. Handizive kuti ndingabatsirikanawo sei, asi kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Inini ndaneta nekushandiswa nezveusiku. Message ndichikutumidzirai ndatobva mukumuka izvezvi, and I have noticed kuti ndatobva mukutoshandisiwa izvezvi. Sikarudzi yangu yakatozara nehurume, zvitya zvangu zvakazara nehurume, ende ndinotozviziva kutoti munhu uyu iye ndewe ukama, because ndinowanzokurota baba vangu vakafa, but handitovazivi vakafa ndichiri mwana mudiki. Vanongoya kwandiri vobva vatanga kuchema kana ndapedza kurarwa nezvinhu izvozvo. Paya patinenge ndisati ndamuka ndinongona baba vangu vachichema. Saka inongoti ndiri kushandisiwa nemunhu weukama. Ndaneta, ini ndafunga hangu kuzvipfuudza mukoma Nash, nekuti chandiri kuraramira chacho handichioni kuti ndiri kumboraramira chii chaizvo. Marelationship angu ose, ndinoti kana ndikapinda relationship nemurume, mukoma Nash ndine umwe murume wandakambodanana naye. Murume uyu mukoma akandiudza kuti ainge achindida, ndikabva ndati it is okay. Ndobva tatanga kugara tose, tikatoenda kumusha, akabvisa tsvakirai kuno, tadzoka kunoko ndava mukadzi wemunhu. Ndobva tatanga kuronga tichiunganidza mari yedu tiri pamwe chete. Mukoma munhu iyeye akangotiza nemari. Iko zvino zvindakanzwa zvichinzi ari kuCape Town, akatiza nekamari ako katainge takarongera kuti tinge tichizoenda kumusha tonovhura chitakshop. Of course taizongoramba zvedu tichishanda muno muJoni, but kumbawo tava kuziva kuti tine kaproject kedu katiri kuita, asi mukoma munhu akanditiza nemari. Saka ndo zvandingori, ndinoti kana ndikaitirawo kana munhu chakanaka chinengei, asi kuti munhu iyeye ange achizongonditi thanks haatokwanisi kutodanana nemunhu, murume anozogumisidzira atokuvenga, zvimwe zvekuti unoshaya kuziva kuti asi munhu uyu ndakamutadzirei, handinawo munhu anondifarira, handina shamwari, ndingori zigara ndiri ndega. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndingori zigara ndiri ndega. Zvinorwadza sei? Ndo message yavo iyo yavakanditumidzira. Ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava mungovakurudzirawo, tingovapawo mashoko ekurudziro vasazozviuraya. Hanzi ndingori zigara ndiri ndega. Mashoko iwawo avataura anorwadza, asi let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti munge muchitiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo murume wangu, he is a Satanist. He joined Freemasonry ndisati ndatombouya kuno kukumiri kwemakungwa. We met online, ndobva ndachizouya kuno. Ndauya kuno ndopa ndakabva ndachizofind out kuti murume wangu iye anonamata wavanoti Baphomet, kana kuti the devil, he prays to Baphomet. Saka nyaya iripo mukoma ndeyekuti inini andichada, but I'm still trying to hang on kuti ndige ndichizowanawo a green card. As a Christian zvinoita here kuti ndirambe ndichingoita hang on apa nenhau dzava kuitika kuno kuAmerica? Ndinotya kuti
kana ndikasamubatsira pane dzimwe mhiko nemarituals awo aanenge achida kuti ndige ndichizomubatsira, zvimwe kuda anokwanisa kuzongondiramba ende kunogwa havasi kutamba, unobva watongodzoka kumusha kwacho ndakasiya ndatengesa zvinhu zvakawanda ndichiti ndawanawo murungu wangu, saka ndikudawo help uye zvekare neadvice kubva kumhuri yeZimbabwe. This is the only option that I have to get a green card kunoko kumhiri kwemakungwa, but the guy that I am married to, he is a Freemason. Ameno kana muchimaziva anonzi maFree Mason, mukomanashi avo vanoita marituals ema666 kana kuti Illuminati. Maybe vanhu vazhinji vanovaziva nekuti Illuminati. So I got married to a guy anova a part of the Illuminati. He was once an agent kuHollywood. Vaita zvakawanda zvimwe zvacho zvisingaiti kuti ndinge ndichikuudzai, nekuti kana mukazozvitaura kana channel yenyu inokwanisa kuzoitwa demonetized. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Ndauya ndichingoda rubatsiro kubva kwamuri nema-advices. Ndoramba ndakashingirira here kusvika ndava negreen card. Ndine friend yangu uyo wandakaudza kuti ndo nyaya iripo, akanditi sweetie, just hang on. Izvo zvekunzi uri kuita marituals, handiti Mwari vanozviziva here kuti you are doing these rituals not because you want to, but you are doing the rituals because you are trying to save yourself. Saka ndo nyaya iripo, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi murume wavo iye anoita zvema-rituals, saka achiita zvema-rituals kudaro hanzi vanopota vachibatsirana nemurume wavo, and if she feels as if this is her only choice and her only chance kuti vange vachizowanawo green card reko kuAmerica ikoko, ngativabatsireiwo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.